Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti kuzoroorwa kwandakazoitwa nemurume wangu akazondiroora. Mukoma dai kwanga kuri kunzi vainge vasiri gogo vangu, murume uyu angadai asina kundiroora. Saka murume uyu akauya kulocation uko kwandainge ndichigara, vainge vachigadzira road, ndokubva achizotanga kupfimba best friend yangu. Saka mukadzi wandainge ndichiwirirana naye iye ainge asingamudi, achiti vanhu ava vanofamba vachigadzira maroad vazhinji vacho vanenge vachingoti munharaunda umo mavanenge vasvika vanobva vatopfimba mukadzi vobva vatongosiya varara newe unenge uchingopiwa zvemari. Saka inini mukomana wangu hapana pandingambomuramba nekuda kwekuti ndiri kunyengererwa nemari, because aipota achindipa mari achinditi ndinge ndichizopa mukadzi iyeyo uyo wandainge ndichiwirirana naye. Neniwo ndainge ndiine boyfriend yangu, but mukoma ndakati nerimwe zuva anditi ndiperekedze somewhere else ndichingonopinda mumotikari make. Motikari yainge yakanaka, Ford yakanaka zvayo, mukati mufunge mukoma apa ainge achiita kunowirira. Then that was when patakabva tachizoenda tikabva tachizonotenga mafresh chips, akabva anditi uzopa friend yako. Ndikati friend yangu ari kuti haakudi, but inini ndinokwanisa kungokuda. I cannot let a good guy go to waste like this. Akabva ati that is a start. Andisati ndakambonyengwa nemukadzi before. So like paakarakidza kuti ainge asiri interested mandiri, ndakangobatikana nazvo. Pandakazoenda kumusha, that was when pandakabva ndachizoudza gogo. Ndakangotaurawo nagogo ingoriwo nyaya, not because ndainge ndichida kuti gogo vangu ivo vange vachizondibatsira, but yaingovawo nhau yekuti muzukuru ainge achitaura nagogo vake. Saka patainge tichitaura kudaro, gogo vangu vakabva vanditi, kana uchida nhasi usiku ndichakushanyira, kana ndakushanyira, kana ukandivhurira dhoo, uyo achazova murume wako, muchatochata, uchatobvisirwa mari yakawanda zvekuti vanhu vose vemuvillage vachatoshamisika kuti mwana yaroorwa uye zvekare ikabva yachata. Saka ndakangoti ewe gogo munouya. Saka gogo vangu mukukurawo kwedu taingoudzwa kuti gogo vanoroya, vakatombobatwa neumwedzi kamutanda vakaramba, but taingonzwa zvichingonzi ivo gogo vanoroya. So zvadaro mukoma. Then that was when usiku apo pandakabva ndachizotanga kurota, ndakarota ndichifamba ndiri ndega, but ndichifamba mainge muri murima. Ndo pandakabva ndachizoona kunzvimbo kwainge kuine chaedza, but chaedza ichi wainge uri moto uyo wainge uchibvira pakati pesango. Ndakabva ndachizotanga kufamba ndakanangako ikoko. Ndo pandakabva ndaona kuti zvechokwadi wainge uri moto ende painge paine vanhu vainge vakaungana pamoto ipapo. Gogo vakabva vachizouya kwandiri vakati ndiwe watanga takamirira kuti tinge tichizopinda mumoto umu. Tapindamo mumoto, ndakabva ndachizoona kuti ndainge ndava muroom umo mandainge ndakarara. Gogo vangu vainge vachinoka vachinditi Cynthia vhura dhoo. Ndokubva ndaenda ndikabva ndachizonova vhurira dhoo. Mushure mekunge ndavavhurira dhoo vakabva vanditi chikurura nhumbi dzawakapfeka. Ndainge ndakapfeka night dress, ndokubva ndakurura night dress riya. Mushure mekunge ndakurura night dress, gogo vangu vakanditi ndinge ndichirara pambedha, but ndakatarisa pasi vachiti ndikuda kuona kumusana kwako uku. Vakabva vachizotanga kupara kumusana kwangu
handizivi kuti chii chavakabvisa kumusana kwangu, but vakaita nguva kuda about 20 kana kuti 30 minutes vachingopara kumusana kwangu, zvainge zvichirwadza kwazvo. Vapedza kuita saizvozvo ndo pandakazonzwa vava kunditemerera nyora, ndikatoziva kutoti pano ndava kutotemererwa nyora dzehuroi. Zvinhu izvi zvakaitika ndiri kuhope, but ndakabuda mumuviri mangu, then ndokubva ndachizoona zvinhu izvi zvava kuitika mureal world. Pandakamuka ndakatoona kutoti ndainge ndakatozara ropa kumusana uye zvekare kwainge kuchirwadza kwazvo. Ende pandakamuka ivo gogo ndakavaona vachitobuda, ndokubva ndamhanya. Pandakazotarisa panze ndakaona kuti pachivanze painge paine vakadzi 6 vainge vakamira pakati pechivanze, vainge vachiimba, asi song yavainge vachiimba handichairangariri zvangu. Vakamira pakati pechivanze. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndisingakwanisi kana kufamba, gogo vangu vakanditi ndinge ndichiswera ndakazorora, kunyange amai pavakanditi une usimbe hausi kurwara. Apa ndainge ndiine maronda kumusana. Gogo vangu vakandipa umwe mushonga uyo wavakanditi ndinge ndichigeza nawo. Zuva rakazosara rovira, maronda aya ainge atopora. Usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndachizouya ndikamutswa zvekare nagogo, vainge vakabata huku yeblack. Saka ndakabva ndachizongokaruka ndatova mumba, but tiri mubedroom maamai Sabhuku. Ivo Sabhuku vainge vakatorara, havatozvizivi kuti mudzimai wavo anoroya. Ndo matakabva tachizoita meeting takati gogo nevakadzi 6 including mukadzi waSabhuku neni, tainge tiri 8 mubedroom imomo. Vakabva vachizoti ndinge ndichigara pasi, ivo vakabva vachizondikomba. Saka gogo ndo vainge vakabata huku yeblack. Vakanditi ndinge ndichiruma huku iyoyo. Ndakairuma mukomanashi kusvika ichizofa. Vakanditi ndinge ndichiyamwa ropa rehuku yacho iyoyo. Mushure mekunge ndayamwa ropa, vakabva vachizoigadzika pamafudzi angu. Vakatanga kuright ndokubva vachizogadzika huku iyaiya kuleft. Vakandiudza kuti vainge vachidzinga mhepo idzo dzainge dzigere pamafudzi angu, vachiti kwandiri munhu wose anenge aine mhepo iyo inomuchengetedza. Saka mhepo iyi inopota ichiuya ichizozorora yogara pamafudzi ako. Zvakaipa sei kubatwa mafudzi ako nemunhu uyo wausingazivi, kana kutoti vanhu vazhinji kana mukada kuzvitarisa, kana ukashanyira ingava iri hama yako kana ari iye anenge achikugadzira, anozongowana nguva yekuti anongokubata pamafudzi ako, otoshaya kutoziva kuti kochii chiri kuitika. Kana munhu uyo anoti kana achitaura newe anenge akakuzembera pamafudzi ako, iye anokwanisa kunge asingatozvizivi kuti paari ane shavi risina kunaka. Saka shavi iri rinenge richida kunoremedza mhepo iyo inenge iri pauri, zvisinei nekuti unonamata kana kuti haunamati. But ndo chokwadi, tose tine mhepo idzo dzatakazvarwa nadzo dzinotitevera ende dzinenge dzigere pamafudzi edu dzichitichengetedza. Saka munhu anenge aine ushereketwa hwake mukutaura kwake kwaanenge achiita, anokwanisa kungokubhabhadzira pamafudzi ako, anenge achitoshereketa ipapo. Vamwe vanozviita havo vasingazivi, nekuti vanenge vari varume vezvikwambo kana kuti vakadzi vezvikwambo. Saka chikwambo chiya chinenge chakagara pamafudzi ake, ichowo chinenge chichida kuti chinge chichikuremedza. Ndo zvinoitika izvozvo. Saka vanhu vanofanira kuti vange vachingwarira. Mangwana acho makuseni pandakamuka mukoma, ndakaona kuti mumachira ndainge ndiine huku iya yeblack. Gogo vakabva vachizouya, vakabva vanditi huku iyoyo taifanira kuti tinge tichizoidya iri mbishi. Mukoma, munozviziva here kuti kana varoi vachidya kunyange makagara patable, ndinowanzokuzviita izvi kana ndikashanyirwa nemafriends angu avo vandinoroya navo, nekuti ndinongoroyawo nevakadzi vemuvillage
rekwedu tinofamba tiri 8 kudaro, including mukadzi waSabhuku naGogo nevamwe vemuvillage. Saka dzimwe nguva vanokwanisa kutondishanyira kunongo kuJoni. Ndinenge ndakatogara padinner table nemurume zvekare nevana vangu tichitodya, but vanoti kana vauya vakanoka padoo kudaro ndinotovati pindai, ende iye murume wangu nevana hapana kana chavanombonzwa. Kana vauya tinobva tatotanga kutodya tiri tose, ndinototendeuka ndobva ndafuratira mhuri yangu. Kana pachidyiwa nyama yemunhu kana kuti mishonga imwe yatinodya sevaroi, unodya wakafuratira vanhu vose, but vose avo vaunenge uinavo hakuna anenge achizviona kuti hausisipo, uye zvekare hausisiri zvawanga wagara uri, unenge wakafuratira tichidya zvedu. Saka ndakazobva kumusha ndainge ndatova muroi nekuda kwekuti ndainge ndichida murume uyu akazondiroora. Ndobva ndachizodzoka kuno. Mushure mekunge ndadzoka kunoko kuSouth, iye ndakazotanga kumugadzira. Ndaipota ndichitumidzira gogo vangu mapictures ake ekuFacebook, because mazuva acho iwawo ainge asitombori interested mandiri. Zvekudaro hakuna chinhu chakashata sepicture rako, nekuti munhu anokwanisa kungoita zvaanenge achinzwa kuda nepicture rako. Gogo vakamugadzira kuzosvika ega azobvuma akati Cynthia. Ndikati kochi? Akabva ati Cynthia, I can't stop thinking about you. Handizivi kuti chii chapinda mandiri. Ndikabva ndati uyaka unditore. Ipapo ainge ava kugara kune imwe province, akauya kwava kunditora. Ndakagara naye kwemazuva mashoma, ndikabva ndati ndava kumbodzokera kumusha tikanetsana kwazvo. Akanditi uri kuda kunditiza, but ndakaramba ndakangomira nerekuti ndiri kuda kumbodzokera kumusha, nekuti gogo vakanditi unofanira kutanga wauya uri wega, iye anofanira kuti ange achizoita zvekukutevera, ndokuti musazombofa makaparadzana. Kana mukauya pamwe chete munosvika pakuzoparadzana. Ndakadzokera kumusha, munhu wedu tikamugadzira, akauya akaita kudyiswa nagogo vangu nefoshoro, zvekuti kunyangwe zuva rekuti kana akafind out kuti mabasa angu andinobata ndiwawawa mabasa ekupota ndichimuka usiku, anoramba. Kunyangwe ndikabatwa ndisina kupfeka, anotokuudzai kuti muri kunyepera mudzimai wangu, ndimi mangomukurura nhumbi dzake. Mudzimai wangu haaite izvozvo. Ndozvandakaitawo mukoma kujoina horoi nekuda kwekuti ndainge ndichida marriage. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndigere muno munyika yevatorwa. Handitoziviwo kuti chii chiri kuitika pandiri, kuroyiwa here, addiction here, sezvandakamboudzwa neumwe murume mushure mekunge afind out kuti ndainge ndakapinda marriages. Yakati one day inini ndiri munhu wekuti I don't care anymore. Ndagara nevarume vanokwana ivo kuita 29. So far ndava mumarriage yechi 29. Zita rangu muchanditi Maitapiwa. Ndakangoroorwa zvekungobvisirwawo mari 3 times. Kubvawo ipapo mamwe marriages ose awa iyi yandiri mairi handizivi zvangu, but kungochaisana mapoto, kungogara zvedu tichingoraramisana. Mukoma ndakasvika pakutenga imba, ndikatenga motikari. Mwana wangu Tapiwa uyo ariko kumusha kwaGutu uko atori neshop uye zvekare ane motikari, kuburikidza nemasacrifices aamai vake, nekuti kana ndichipinda mumarriage ndinenge ndichitoziva zvandiri kuda mumarriage macho imomo. Pandakatanga
kupinda marriage ndainge ndiine makore 17. Ndakatoroorwa mushure mekunge ndamitiswa ndikatanga kugara nemurume wangu mune zvakanaka paya, but ndakabva ndachizounzwa muHarare. Ndaunzwa muHarare pane umwe driver wekombi uyo wandakasangana naye. Ndainge ndichifanira kuti ndige ndichibva kuna Rizende tichienda kuMbare. Handimukanganwe murume iyeye uyo akandidzidzisa chihure. Mukomana acho akandipfimba nedzimwe nzira dzandisina kunzwisisa, ndikabva ndatomuda murume uyu. We then moved in together that very same week. Mufunge zvenyu apa ndainge ndiine kamwana kangu kacheche. That was when paakabva achizondibvisira mari nekuda kwekuti ainge achiona kuti ndainge ndichiriwo mukadzi wechidiki. Akafungidzira kuti zvimwe kuda ainge achazondigona, but chaainge asingazivi ndechekuti ainge atondipandutsa kundibvisa pamurume. Akatambisa zvake mari yake akandibvisa pamurume akandiroora mukomanashe, but ainge ari mahumbwe kwandiri. Ndaingotiwo iye achingobuda iniwo ndichitopinzawo chikomba, ende varume ameno kuti pandiri vanomboona chiiko pandiri, because kunyange ndikafamba murume anoti kana akatanga kundipfimba, so mukomana achi ndinozongogumisidzira munhu ndamubvuma ava kutoita sekunge achandibata chibharo. Ndinokwanisa kutopfimbwa nemurume, ndapedza kutaura nemurume iyeye, umwe munhu anotosvika obva atoti ndakuona uchitaura nemurume uyu, ndiri kukumbirawo mafone numbers ako. Of course ndiri munhu anewo chimiro chake chakanaka, but ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndo upenyu hwandichazorarama kudai, ende ndiri munhu wekuti kuramba kunoti netsei. I move from one man to another. Ukangondibhowa ndobva ndatorambana newe. Uyo wandainge ndava kugara naye panguva yacho iyoyo kuMbare akangondibhowa nerimwe zuva akati ari kubasa, ndikabva ndachiita move on nalandlord. Mufunge zvenyu baba vakazoti vachibva kubasa vakabva vati Mandlo uripiko Mandlo? Wanikwe Mandlo ava kutogara zvake nalandlord. Ndainge ndatova landlord wake, akarwadziwa akachema akati une shuwa Mandlo ungandiita zvinhu zvakadai? Ndikati ndakuita sei? Handiti iwe wanditi ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kwaGutu kumurume wangu, saka kwaGutu handidzokeri, but ndava landlord wako. Akasvika pakungotama. Mushure mekunge ndatanga kugara nalandlord vakaenda neni kumarondera, ndikanosarako ikoko. Mukoma ndakaenda nemurume uyu, takaenda kurufu rweshamwari yake uyo waainge achiti vakashanda vose pane rimwe prazi kumarondera. Kwava kubva tachizoenda ikoko. Ndakapfimbwa parufu ipapo neumwe murume uyo ainge ari wemuvillage. Ndikabva ndatiza, wandakazotiza zvekare ndichibva kumarondera, ndikabva ndachizoenda kuKaroi ndakatiza nemuzukuru wake. After that ndopa ndakabva ndachizotanga kuitawo zvekunamata, because pandiri zvainge zvichinzi pane njuzu iyo iri pandiri. Ndaenda kumasowe kuya ndakatanga kudanana nemaprofita akasiyana-siyana. Handitoziviwo kuti dambudziko riri pandiri nderei, nekuda kwekuti murume wose uyo wandinenge ndangobvuma ndikangoti ndakuda, it means kuti murume iyeye anenge ava kutoda kutoti ndinge ndichiita mukadzi wake. Ndakasvika pakumbogara necousin brother yangu. Chakaitika pane cousin brother yangu iyi mukoma ndechekudai. Cousin brother yangu uyu mwana wabamunini, but vakangoitawo mwana wemusango nerimwe hure ravo, saka takangokurawo tisingamuzivi. Takazongosanganawo takura. Ndaenda kumusha paya ndikabva ndachizonzi ava ndivo mukoma, ndokubva vachizokumbira kuti vange vachizouya neni kunoku. Saka takauya tiri vaviri. Takati takagara mukomanashe kwainge kuchitonhora kwazvo mubhazi. Tainge tiri mune chimwe chibhazi chimugweje apa kwainge kuchinaya, saka chainge chichivhinza mvura. Ndokubva tachizotanga kungoitawo musikanzwa. Takati tasvika kunoku kuJoni ndokubva tatanga kugara namukoma wangu.
murume wangu achingotiwo tsano, iye aitobuda achienda kubasa achiti hanzvadzi nehanzvadzi vangaita sei. Achingobuda chete, hanzvadzi yangu yaibva yachizotopinda mumba mumachira straight away, tobva tatotanga kutorara tose. Takabva tachizobvamo mulocation imomo tikatanga kugara mune imwe location, vanhu vasingatozvizivi kuti tainge tiri Budi naSisi tichitonyepera vanhu kuti takatoroorana tikatochata. Ndakazongomusiyawo mushure mekunge ndabatira pamuviri ndikati zvinhu izvi zvatiri kuita hazvina kana maturo. Ndakambodanana zvekare neumwe muimbi wandisingadi hangu kutaura nezita. Ndakati ndaenda kune imwe pati ainge ariko, but akauya kunoko kuSouth Africa ndokubva tachizosangana. Akabva achizondipfimba ndikamubvuma akatondiudza zvemarriage. Ndo zvinondinetsa izvozvo pandiri. Zviri normal here kuti semunhukadzi ungapinda mumamarriages 29 apa pavarume vose avo vaunenge wakafambidzana navo ukada kumuramba musati mambogara mose, anokwanisa kutokuudza kuti ndinozviuraya, but kana mazogara mose paya ndo paanokuudza kuti chikarikita chako uri munhu wemastreets and you belong to the streets. And zvechokwadi kana kachipengo kacho kana kasvika zvechokwadi unondisema. Body structure yose iyi nerunako rwose urwu unondikanganwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ivo vari kuti hanzi vanoudzwa kana vakafamba kuti mune njuzu iri pamuri. 29 marriages muJoni. Hanzi tinenge tichingochaisana mapoto takaenda mukomanashi. Varume vacho ndivo vanondiunganira apa. Hanzi handisi pfambi, ndokusaka ndagara nevarume vakawanda kudai. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndiri pfambi, hanzi ndikadai ndakatorara nevarume kana vanosvika kuma 1000 nekuda kwekuwandirwa nevanhurume. But she is being honest, hanzi ava ndo varume vega vandarara navo 29. Strange things indeed they do happen in this world.